chokwadi chobuda pachena kuti Minnie Baloyi, the vice president's wife, panguva inoi haasvibisike. Tikuzoona kuti vana Temba Mliswa vari kupuhwa mari vachiita zvavari kuda kuita, pamwe chete aiwa nevamwe vamuri kuona vari kutegana nana Temba Mliswa vachizama kutaura mashoko ekuti Minnie Baloyi pamwe chete naVP Kosano Chiwenga, they are trying to create a coup from within ichienda against mutungamiri wenyika President Mazola Mnangagwa. Vatikuona kuti mashoko avo hapana kana neumwe chete zvavo ari kuvateerera. Zvinozobuda pachena kuti aiwa the people's general is a victor. Sara pena mashoko abuda nyuka panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Makomichi anoposta Minnie obuda nyora chiti they have seen she is strong and focused woman. They can manipulate Oropaye. So they have decided to run a campaign to tarnish her image and divert her focus. But it's not gonna work. A few months ago, Temba Mliswa said Vice President's wife should be fired or resign. Now ghost accounts on social media are tarnishing her image, tagging Temba Mliswa. I tell you, this plan will backfire. Now muma streets ose zvasara kuti mukadzi uyo ari kuvengerwa kumira nemurume wake. Unenge wati let's tarnish her image, then wotoita kuti awedzere kudiwa nevanhu. Inonzi on go haasvibisike uyo. Ndo mashoko anobuda itoko panguva inoi kuchionekwa kunzi ZANU-PF yoita on go, Zvigananda zvoita on go, kuchionekwa kunzi maatax ese avari kuita kuna Minnie Baloyi ari kubackfire. Chokwadi chiri kubuda pachena, people they are endorsing, people they are supporting, people are begging VP Kosano Chiwenga. And kunyazi kuonekwa kunzi support for VP Kosano Chiwenga haina noise, ine runyararo, people they know who they want. But panguva ino Zvigananda zviri kuspenda mamiliyoni nemathousands nemaresources kuti vakwanise kuuya vachibhaya loyalty. Muna comment section medu dzamafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Muna comment section medu dzamafunguro enyu musanga subscribe or like achira mubell icon.